Mukomana anonzi Owen Mudancuve, vanhu vazonyatsobuda pachena kuti aiwa macitizens havari kana kutombomuona, ndokuti in his full capacity ndiye mukomana akamira kuti that mantra yekuti 2030 aiwa indiye anenge achitonga, aiwa ndiye mukomana akanyanya kuipusha. Saka ndabada mashoko anobuda pamusoro pekusheka kwaita amai vake. Unobva subscribe or like out on the bell icon. I think panenge pane mazuva maviri after we received this news. Panapa mukomana anonzi Mukungunugwa akudanyura achiti today the first lady of Zimbabwe Dr. William Mnangagwa will attend the funeral service of the late Mrs. Edith Ncube, mother of Honorable Owen Ncube, the ZANU-PF Midlands Province Secretary for Security. This is a significant show of support and respect from First Lady, who has been a pillar of strength for the nation. Tunakuti panapa vakomana vanenge vachipindura vachiti akareva zvake mumwe comrade kuti tsuri kana yarira muchamhanya chete is just a time. Vanodanyura achiti vesena Owen vanofanira kufa, havana basa sewe iwe Mukungunugwa. Vanobuda achiti chimbabva icho mashoko atiri kuona kuti aiwa people vanhu vari kutofara aiwa nekusheka kwaita amai ava Owen Mudancuve vachiti aiwa kunyangutaurisa kwaita aiwa zvaitotaimozva kuti pane zvazviri kutongosignala, pane signal yatotoona kuti iri kuraiziwa, zvatiri kuona kuti panguva ine kunyange the first lady vari kuenda kunoatenda that burial yake. Toona kuti macitizens ari kutofara achiti aiwa vakomana munofanira kunopera mese. Mashoko ari kubuda achitogwa nemacitizens panguva ino. Tudze mafunguro enyu mutudii pamusoro pechitiko ichi. Apinda comment section yedu. So subscribe or like, so turn on the bell icon.